Welcome once again tinokutambirai zvekare mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa siyalamukela njalo kuleli hlandla lapho esithi thina okuzilayo okwethusayo lokufuna-ke ukwenjulwa apho tinobata nyaya dzinowanikwa dzichiitika muupenyu. Muno ndine mhuri baba namai. Makadiko baba? Ndiri pangu makasimba here tete Tilda? Aiwa tiri right. Vachinzi baba vani kwa? Vachinzi baba Martin. Baba wa Martin. Alright, okay. Amai murise? Ndimai Martin era? Anditika kuriseiko kwabviwa? Kwabviwa kunofarwa zvako. Anditika? Chokwadi. Right. Ndokumbira muzotaurisa baba. Makasvika ipapa right. Okay. Right. Pane chino chirongo kwana munhu akubataika pane zviri kunetsa iti either zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa. Patakaona meseji yenyu baba muchitaura imimi kuti ndaitawo dambudziko rekuti ndaroora kanosvika iko ka10 mukadzi wandinaye ndowechi11 kwete kuti vese muri kugara nawo vese vanenge vachiuya vachienda zveshuwa vanouya vachienda wese asi wandinaye pari zvino zvimumwe chete apa mugere nemunhu wani? Nemunhu mumwe chete. Alright. Mune makore mangane kuberekwa baba? Ndine 35 years. 35? Alright. Ndiroda kupaiwo mukana mokuti mutirondedzerewo zizere tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kumboitika. Kuuya muri kusangana nemadzimai aya kupi ende zviri kuitika zvacho zvinhu zviri normal here? Anditika ndo zvatinoda kuti tinge tichinzwisisa uyezve nokuti munenge makaroora kutanga kuroora mune makore mangani. Chirege titange nekunzwa upenyu hwenyu nhoroondo kubva kumhuri yenyu. Makaberekwa mune makore mangani uyezve muri munhu anenge akakura sei uye achigara nemhuri yakamira sei? Totenda. Inini mukubereka kwandakaita ndakakura ndina amai chete. Baba wangu wakashaya ndine makore 3. Alright. Saka dzinza rangu ndanga ndisingarizivi. Saka ndakakurira kumusha kwa amai. Alright. Saka ndakurira kumusha kwa amai. Mai wakazondisiyawo zvakare. Watisiyawo zvakare ndakabva ndasara ndiri mumwe chete. Kana muchiti dzinza renyu mamusingarizivi baba vakashaya ndite? Wongu. Okay. Saka baba vashayika muna kuziva kuti hama dzavo ndedzipi? Handina kuziva kuti hama dziri kupi nekuda kuti ndanga ndichiri mudiki ndakazokurira kumusha kwa amai. Alright. Okay. Ande. Saka zvadaro inini ndakangorarama ndiri kumusha ndina mubereki wangu amai ivavo. Amai vazotisiya ndakangoraramawo ndine amai wangu wanga wane wana wawo kare. Wamwe wanawo zvavo. Wasiri wababa wangu. Alright. Saka ndiwo ndakazenge ndakurarama nawo. Ndichirarama nawo wapindawo muHarare umo. Wakutanga kuzvishandirawo ndakangosarawo ndiri kumusha. Vandazobva kumusha vandatuvundiwe kuHarare. I think yangu uri gore ra 2007. Okay. Amai vashaya makarerwa nana sekuru? Ndakatosara ndiri ndoga pamba. Muri mega? Mune makore mangani? Ndanga ndane 16 years. Papa sina umona? Iwo wandiri kutaura wangu aripo ndiwo wana wa amai vavari vakuru kwamuri? ndiwo wanga waripo. Asi nekuda kwokuti wose munhu ndandakangoberekwawo ndiri 1 nekuti baba wangu pawakanga wakaroora amai vangu ndakabva ndangoberekwa inini ndiri 1. Okay. Baba vawatisiya. Vavashaya. Alright. Saka mukugara kwatakaita kwese ikoko tichiti tiri kurarama takadaro. Mukuru wacho anga aripo mukoma wangu akabva atisiya zvakare. Fukasara hanzvadzi. Saka ndakazongorarama ndiri mumwe handazombobvira ndakaenda kana kuchikoro chacho. Ndakazongoraramawo ndiri munhu wekuti una ndakuda kutsvagawo zvekuti ndiwanike chekuti ndirarame. Vawazonditora ndichiuyawo kunoku kuHarare. Ndiwo mukoma wokuzotisiyawo. Vandatangawo kuchigara nawo ndichiita se ndichibata-batawo ndiri pamwe chete nawo. Saka zvadero ndakazowanawo basa
tanza kuti yange iri 2007 iyoyo fandawana basa kwandakawana ndaenda ikoko ndokwandakasangana nemudzimai kunonzi kuDarwingdale ndopamama ndanda aiwa nandani 18 manje 18 years saka ndopandakasangana nemudzimai wandakasangana naye wekutanga tagarisana tagara saka mukugara kwatakaita ikokoko mudzimai makasangana naye semakangosanganawo vamangopfimbo sezvinongoita vakomana vese ipapo ndo zvakatanga kunge zvichiitika papo ndakatotaurawo sekutaura kwaito kunoitowa saka ndokuwirirana tagarisana akazondiudza kunditi iwewe unomboziva here zvaunenge uchiita kumanheru saka akanditi zvandamubvunza ndi zvandinoita kumanheru zvacho zvinenge zvakamboita sei zvikanzi hameno kungorwisana kwaunenge uchiita unenge uchiita kungokurwisa vanhu asi unozopedzera wabata nani nenini saka paakandidaro inini ndakamboti munhu ari kuita sei ari kundinyepera ndadaro ndarara rimwe zuva iroro akazoita kundizunza apa ndairwisana nemunhu zveshuwa akandizunza ndatomubata futi ndamubata manje bendeketi pandakambata bendeketi ndakatotanga kutoseka ndichitoti pane munhu wandanga nchirwisana naye hausiri wandanga nchita sei wandanga nchida kubata ndomashoko ndakatanga kumuudza pakutanga tagara iye akazongoerekana andiudza kuti shamwari indamboenda kumusha kunoita sei kunoona wabereki ipapo hangu ndanga sati ndatomboenda kana kumusha kwavo kana kukuziva ndanga sangatombokuziva ipapo ndanga sati ndamboendesa kana tsvakirai kuno saka paakanoenda kumusha makore aya foni dzanga sadzapo dzekuwanda dzekuti unokwanisa kubatana nemunhu paunonge uchida munhu ndokuenda ndokuendera futi ndobva ndatoudza hama dzangu dzandiri kutaura mai vimba iva ndiri kutaura hanzvadzi yange yange yasare ndikati ndizvo zvaitika pamudzimai wandandatora uya akazongoenda asi haana kuzodzoka zvadaro ndakabva ndatanga kuchifambidzana nemumwe mukufambidzana kwandakazoita nemumwe manje ndakasangana naye ikoko uku masanganiro andakazoita naye ega ndakatanga kuita kurota ndakarota ndichitoita sei ndakaitoitawo kuona handitika vandazorota ndarota ndikati uyu munhu wandakaona paye ndamurota asi marotera ndoita ndarota ndichifambidzana naye pakanenge pakapera 2 days papera 2 days vandanosangana nemunhu uya pandakangomuona ndakangonotaura naye haana kana kupikisa kana kuramba vatatotanga kutofambidzana hatina kumbotora kana kuti 2 weeks tanga takutogara tese takugara tese paya saka tagara tese futi tese akauya futi nesemu meseji yakauya pakutanga pandakaudzwa nemudzimai wekutanga kuti iwewe zvauri kuita ka handisi kuzvinzwisisa ndio iye manje uyo aindiudza ainditi hanzi ndiri kuvhumuka ndikati nini ndo zvandiri kuita zvikanzi ndo zvauri kuita ndikati alright ndo pakatanga kuchuya mavisions manje wanhu manje wekuti ndanchiita kuti mukurota kwandaita kuya paine fesi yandaiona pekutanga ndaiti ndikaona fesi iyaya ndiyo yaita sei ari kuuya pakati pedu kana takarara paya ouya pakati pedu nemukadzi ndakarara nemudzimai ka saka aiuya pakati pedu pafesi iyaya manje saka aita zvekurwisa inini anga asingarwisei kana kuti uku inini manje saka mi ndiye munhu wamairara muchirwa naye ndiye wandairara nchirwa naye zvimwe zvinhu zvazvakuitika ipapo ndezvekuti anga atove munhu wekutoti taifanira kunge tichitosangana pabonde fesi yacho maizive fesi handina kubvira ndakaiziva nanhasi handisati ndakutomboiziva asi ari munhu wechikadzi zvoti muchirangarira izvezvi mogona kuiona vision yefesi yacho kuti munhu akaita sei vision yemunhu iye irimo mumaziso asi kuti nditi ndakambosangana naye handina kumbobvira ndakaonana nemunhu iye anenge ari munhu mutsvuku here atori munhu mutsvuku anochitange mwana mudiki pachiso chake kana achiuya kuitange mwana mudiki chaizvo zvekutoti tikada kuverenga kumakoreka tinoita kutoverenga zvekuti uchitaisa mazera acho
kuti munhu wacho anenge achikumbonyingidza anogona ngatori kuma 15 to 16 years ndichiona kufesi kwake ka kwete munhu mukuru. Aiwa, kwete kuti munhu mukuru kura. Mwana mudiki diki. Ari musikana. Mutsvuku mutema. Mutsvuku. Yo. Achitouya. Akanaka akashata. Ayo nikirikene kunaka anenge akanaka usanike wanouya kuri kuhope wanenge wakanaka. Akanaka steri. Anenge ari munhu musvinu chaizvo. Asikana usadara pa une mudzimai mutema. All right. Saka, pa number 3. Yeah. We number 3 akanditi nini ndatorana naye nekuti uyu wekutanga uyu maramberana atakangoita ka zvinhu zvachona zvakuita zvichibuda hazvo asi makamamona si makamasangana naye ndandasangana naye zvekuti ndo wandakatanga kuita wekurota uya we. Kuti ndakamuona anditika ndamuona vandazomurota ndamurota vandazosangana naye after 2 days then ndasangana naye ndokungotaura shoko rimwe chete nokutowirirana. Haana kuramba. Asina kuramba kudaro ndokutotanga kutofambidzana. Hatinambopedza 2 weeks tanda kutogara tese. Asi hatinambopedza kana 2 months. Pamba totanga futi muromo. Hanzi iwe wekutaura kuti hanzi iwe pane zvauri kuita kumanheru. Ukurara uchirwa. Yo. All right. Saka zvinhu zvekutoti nanhasi zvichiri kunditambudza kuti ndizive kuti ndichiwerenga kusvika kuvanhu vacho wese ka. Alright, hande pa number 4. Alright, pa number 4. Makasangana naye kupi? Wepa number 4 ndakazosangana naye kwainzi kunonzi ku Heathcliff. Kuma plots ekuside kunonzi ku Concertium takunonengerekenza. Ndoko ndakanosangana nemumwe. Ndasangana nemumwe. Saka ndakanotorana naye. Vataenda wakamurota futi uyo manje uyo ndiwe kutoti akanga angoshanya. Saka kushanya kwaakaita handina kuita kurota yeye. Anga angoshanya. Saka kushanya kwaakaita ndakangoti ndichingomuona vandataura naye sekuti anga ashanyira hama dzake dzanga dziri kweko kwandaigara ikoko. Vandataura naye. Ndataura naye vatanobuda kuenda kupi kumusha. Chese tichiti timbonogara tiri pamwe chete kupi kumusha ikoko kunoda kuti zvinhu zvangu zvambo. Wataura naye makabva mawirirana. Nezwa wani. Wataura urambwe here. Kurambwa kwacho kwandiri kuti nini kuti nditi kurambwa. Aiwa ndiri kureva pauri kutanga kutaura nemunhu amboti imhimbo siyana inini. Munhu kana matauriro anenge achitoita panguva yacho haumboratidzi kuti munhu uyu ane dzimwe pfungwa dzakutoti achatoratidza kuti achasiyana neni. Ndozvekutoti ndaitotaura nemunhu nguva iyoyo totowirirana nguva ipi iyoyo nekuti kana kuri kutonzi kutoenda kumba totoenda kumba ipapo. Alright. Asi ndanga ndisingazolaste manje nemunhu iye kuti ndinogara naye kwenguva yakareba tiri pamwe chete. Uyo kumusha uyo kuzosiyana kwandakaita naye wandakaenda naye kumusha inyaya yekuti ndakangonzi anga nambani iyi number 4. Alright. Ndangangonzi namukoma wangu wekuzoshaya wachawo. Wangangonditi ona maiguru ako kunoko ngauya watasi wakazvitakura saka munin'ina mainini ngawamboyo wambopepe ani maiguru. Inibva ndasara ndiri kumusha. Pandakazobva kumusha ndichisvika uko ndakatongosvikawo ndakutoudzwa namaiguru kuzvikanzi mainini wakangonditiza pana. Chikonzero chiri kuti hanzi kwai nhengerekene murume wangu ndikumuona ari kusvika kunoku kumanheru. Iwewe inini apa ndiri iwe uri kumusha apa uri kumusvikira manheru apa ndiri kuti hanzi ndikuoneka ndiriko apa waitogara kuWaterfalls ini ndiri kumusha. Ndikati nini imimi mukutaura murume uyu saka akaenda siya asina kundiudza kuti ndizvo zviripo. Hanzi uri kuuya uchite iye angu hanzi maiguru awana ndakawabvunza but hawana kunyatso kundirondedzera manje kuti waiti ndiri kuya ndichiitei ini ndiri kumusha. Saka number 5 anditi apa number 5 anditi apa number 5 pa number 5 zvinhu zvakangoitika ndezvekuti munhu wekungoti pandakangoti ndichirota zvakare iye ndakaita kusangana naye vandanorota zvakare ndarota zvakare. Wakasangana naye kupi? Ndakasangana naye kunonzi kunhingiririkeno kwankuri kuMarirangwe. Wangoenda nebasa ku 28 kunonzi ku 28 notoni kuMarirangwe.
ndandaenda nebasa ndandangoendawo ndichiti ndandatosheedzwawo neumwe munhu vandanosangana naye kupi ikokoko ndanosangana naye ikoko munhu yeye ndakanoti ndichitaura naye ndichitanga kuti tangowirirana vandatoti ndiperekedze vandatotanga kutofamba tiri pakati pakufamba paya handitomboziva kuti chii chakaitika apa musi wawatanga kumuona musi wandatanga kumuona iwo pamakuperekedza pangwa kuruperekedzana ndichiti unoona kumba tichitofamba ndokunosvika kumba vandati pasina pauchita sei pauchadzokera tagara paya kumba takatogara kanditi saka mangwana ndakuenda kumba kunotora hembe ndikati hembe usanotora tapedza koinda iwambotsika munhu mboko aiwa kumba kwawo manje zvangu zvakiitika ndezvekuti munhu andatora saka kumba kwake kumba kwawo kune vabereki saka zvinhu zvandanda kutoona kutoti vakatomborara sipo saka zvaitonetsa kuti azodzokera kunotora zvinhu zvake kumba ikoko zvine zvauda kuti taitawo something munhu oita sei waendesa tsvakira ikono mari hazvina kuitika futi sekudaro ndiri pakati pekuti ndiri kutaura nemunhu kune munhu akauya ipapo manje pakaita kuuya munhu manje akauya kwandiri munhu iyeyo iye atori munhuwo zvake weikoko kwangani urati asi ndanga ndisingazivi hangu kuti paugama hwavo hwanga ukamira sei ipapo akangosvika nekundiudza mashoko ekuti iwewe munhu wauri kugara naye uyo akatonditiza kumba kutiza ikumba munhu aiti musikana asati atombowanikwa angari mukadzi wemunhu ndomatauri ndomaitikira zvakaita inini saka nekudaro ipapo ndini ndakazoita kuti aite sei aendi ndikati wewe handikwanisi kuita sei kugara niwe nekudawo kuti tarisa kuti handingakutori une murume wako murume akabvuma iro tanga nemurume akazozvibvuma kuti anga ine murume saka anga kuda sei ndo zvandiri kutaura neurati kubva ipapo pazvakaitika ipapoka ndakabva ndaenda kumabvuku tafara zvakare kumukadzi wechi6 mukadzi wechi6 ndichinomuona iye anga atori ndakamurota nekuti yanga iri shamwari yasisi wangu paakauya kumba kwaasisi wangu vandataura naye zvakare ndobva tawirirana saka iye ndiye anga kunditi iwewe mukufambidzana kwatiri kuita iwe ndiwe uchapota uchiuya kumba saka ndakaita sei ndakanoenda ndichienda saka ndakazoudzwa hamwe newangu kuti iwe munhu wakufambidzana naye handinoziva kuti ane murume here ndikazvibvuma ndikati hongu ndadaro paipai ndikati inini nzvimbo ine ndakuita sei ndakutobvawo anga ane murume anga ine murume ndaitomuziva murume wacho kowaizvitiri ndozvandiri kutaura kuti mukurota manje handizoziva kuti mafambiro acho zvaita zviri kufamba sei saka vasingakwanisi kukuramba wanga vasingakwanisi kundiramba alright handei panumber 7 panumber 7 anga ari wemunhu futi sure makasangana sei tanga tiri ikoko tanga kune kwatainowaka saka ndakangonokumbira pekugeza tapedza kana muri mabuilders munongotoka unongokumbirawo peungogezawo kuti uone kufamba saka taipota tichienda chinogeza papi pamba pacho ndainogezera ipapo nekuti ndo pamba panenge bathing room nekugezera ndobva ndatotaura naye apa murume wacho ndaimuziva futi bva ndataura futi same munhu ndobva andibvuma saka ndakashaya kuziva kuti waitaura nevakadzi vana nyaya yandiri kutaura kuti pakurota pa mhenoti pakuzosvika pakurota pa ndikangorota chete ndanga ndisingazomboshayiwe simba rokuti nditaure nemunhu ndokataura naye ini ndikataura naye anga asingarambi saka makazoramba nase inini ndakazoita zvekutobva manje ikoko ndega ndabva ikoko wakazenge wakutondifonera wachindibvunza kuti uri kupi saka ini anazokwanisa kuvaudza manje kuti ndiri kupi nekuda kuti ndakutya mhosva idzodzidzi kuti zvinogona kuzondipinzisa bhezi number 8 panumber 8 ndanga ndabva uko ndauya futi kuningire nekuwaterfalls kunoko pane pandanga taenda kunovaka futi taenda kunovaka ipapo mabhirida taenda kunovaka ipapo saka anga ari munhu aitibikirawo chikafu nekuningirira saka pakutipa chikafu ndipo patakataurirana tikanowirirana futi asi aigara kuEastview
saka paakaenda kuEastview ndokwandakazonomutevera fandatanga kugara naye. Asi mukuzoita maitikira zvakaita mukugara kwandakaita naye munhu akazobudawo manje. Ndo zvinhu zvakaita se zvakandikonzeresa panumber 8. Number 9 number 9 zvinhu zvacho zvakagoma. Panumber 9 zvinhu zvacho ndakaita ndichita kakukanganwa manje. Noda kuti zvimwe zvachona alright, okay. Ande panumber 10. Ya, wekupedzisira uyo manje uyu ndakati pandakaanoningirinza ndiri ku nandaenda kunonzi kuchiko apo. Wekuningirike ndeweku kuChinoi. WekuChinoi uyu takanoti tichiti ndasangana naye. Ndasangana naye zvakare ndakangoti pandakamuona ndakati inini ipapo uyu munhu uyu ndakakusangana kwandakaita naye kwangu kusangana ngokuti ndanga ndatomufarirawo zvangu. Ndamufarira asi handina kumuudza ipapo futi. Mvazomurota. Vandamurota zvakare. Vandataura naye. Vamagaramisa. Vatatanga kugara tese. Akazoenda sei? Tagara tese. Pakuenda kwaakaita akazoita kutorwa nanasisi wake noda kuti akanga azvitakura. Saka mukuzvitakura kwakaitika ndikokuti iye ndiye akanditi azvitakura achiudza inini asanga akazvitakura kare. Saka akazoita problem yekuti ipapo manje pakuzvitakura kwaakaita inini ndakazoita zvekurota futi. Ndikatomuudza ndikati wewe handiri kuona zvinhu zvawaita izvi wazondibvumira kuti wakatakura pamuri pasiri pangu nasu handitika alright ameno kuti uchazoitawo sei. Pandakamuti uchazoitawo sei hapana kupedza 3 days akabva apona. Wana wacho wese waripo 2 akabva wabuda nemakumbo wese angari matwins kubva vaita wakabuda nemakumbo watotisiya. Saka ndokuenda kwaakazoita. Right, naimi baba munini vese vakadzi ava hapana akaita nhumbu pawakadzi ava kubva panumber 1 kusvika panumber 10. Aiwa, wakaita nhumbu waripo wakaenda nadzo. Vangani? Nekuti pane 2 pa 10. Pane 2 pa 2 ipapo ndo pane wani wandiri kutaura nhasi kuti ana Martin wandiri kutaura ndo first born iyoyo. Ndo vana venyu. Ndo vana vangu. Ko vamwe vacho kana vakaenda zvokuti hamuna kuzotaudzana moziva sei kuti akaenda nenhumbu? Imwe nyaya yandakazotita kutoti ndizozive kuti kune mumwe mwana wandisati ndaona izvezvi. Ndakatoita kutotsvagwa paningirike paFacebook vachiti hanzi taitsvaga zita renyu. Saka wakazobata munhu indansiri paFacebook. Wakazoonawo imwe hama yangu. Ndo yawakazofonera vawazondifonera vachiti kune mwana ariko kunuko. Saka ari kufanira kuti azive wani baba vake. Right, nhasi muno mustudio tina wife number 11. Amai makadi svebera yenyu paningikini apa. Tete Tilda. Right, imimiwo makasanganawo nababa ava seiko? Inini ndakasangana nawo ndaigara kunonzi kwaSpring kufarm. Saka vanga vauya kunoona mukoma vavo. Saka vauya kunoona mukoma vavo pane mwana wemukoma wandaiwirirana naye ari mukomana wandaienda kuchechi kumwe chete naye. Saka ndibva nditi bamunini wangu arishi vari kukuda. Ini ndibva ndaramba ndati kana ina ndiwade chichi. Saka ndakazongoona aita se vakunditeera ndichienda kuchechi. Pavakasvika vachibva kuti ndakufarira. Ini ndichibva ndavabvuma kudaro takangofamba. Asi wakambotanga wavaramba? Ndakaramba kune mwana wemukoma wavo. Ndiwo ndakaramba. Asi iwo pavakasvika vachindi approacha ndikabva ndavabvuma. Ndavabvuma hatina kufambidzana madays akawanda. Ndaenda kunogara navo. Ndibva ndatizira bva ndenda kugara navo. Saka ndichigara navo ivo vakangonditsanangurirawo kuti inini handizive vakadzi ndakaita vakadzi vachienda 10 asi vanenge vachingotaura zvakasiyana asi inini zvinhu zvacho zvandizviiti. Ndikati right, takugara ininiwo ndopanda akasanganawo nazvo
tange sevari kurota vachibva vakandipotsa nechibhagira manheru ndichibva ndatovazunguza kuti muri kuita sei vachibva watanga kuseka vachibva vati hapana zvandiri kuita ikati vakaseka havana kuvhunduka vakavhunduka vachiseka zvikanzi hapana zvandiri kuita ndikati mandipotsa nechibhakira kuma muchida kundiroverei zvikanzi pane munhu wana achita sei vana nchirwisana naye rimwe zuva bva zvaitika futi sekudaro ndobva wandiruma baba wakaita zvekundiruma ndikati ko mukundirumireko ndikati nandiri kuhopewo iwo ari kuhope bva ndaita kuskrima ndikati mandiruma mukundirumirei bva ndatanga kuchema vhavhunduka vhavaseka futi saka ndobva ndatotanga kutopopota kuti imi mune mutoita zvenyu zvemaune mukutoseka muchindiruma paipai makandipotsa nechibhakera museka mukuseke muchandikuwadza chichida kutombopopotedzana bva tatomboita kunge tagumburisana vatitanga kugara tese nini bva ndazongoti rege ndinoudza hama dzangu kuti ndochi zviri kuitika bva ndaudza hama dzangu bva watombotaura nawo kuti ko imimi chii chinge chiitika ibva kuti hapana chandinge ndichiita ini handitombozvizive vanenge vachindinyephera ndikati ini ndingakunyepherei ndatokurakidzai vanga ramandiruma moti ndokunyepherai zvikanzi ini handina zvandinchiita vakabvunzwa nasisi vangu bva vazviita futi bva wandimara ndibva ndopandakazomborongedza ndikaenda kumba kwedu ndaenda kumba kwedu sisi wangu bva vati imimi ichi pamwe kunenge kuri kushandiswa chimbofambai pane kuparadza imba yekuti warumwa waita semunhu ari kuhope pamwe pane zvinenge zvichiitika nasisi wangu saka ndipo patakamboti fambei mumaprofita saka takafamba mumaprofita imomo saka kwainzi chii kwamaifamba ini pandakafamba ndakanzi maifamba megere ndaienda navo mumaprofita ndakatanga ndafonera sisi vavo ivavo vanonzi maimba ndavafonera bva wanditi maiguru ndiri bhizi handisi kukwanisa kusvika ikoko asi ndichauya havana kuuya ndokufamba kwatakatoita tiri 2 ndo takaenda kuwadzidzi tasvika kwamakaenda emajeji musataura bva taenda tasvika zvikanzi vakangotanga kutotisimudza kuti profita zvikanzi mai ndaona imba yenyu musina kugara imba iyoyo ine kurwiswa kwaikuitwa ndikati ini baba vanenge vachirota asi kana kuri kurwisa ndinatsonditsanangurirai kuti kurwisa kwacho kwaumboriswa ndiani akurwisa vacho zvikanzi nditete vavo hanzvadzi yani yababa vavo yowe ndikati zvikanzi iwo ndobva wabvunzwa kunzi ko imi hamunamboenda here kwatete venyu zvikanzi ini ndakaenda nekuti naasingazivi hama dzangu pandakazoziva ndakatanga kuziva iwo ndokuenda kwandakaita saka iwo ndizvere bamwe ichokwadi pandakaenda kuHeathcliff musazotaura nzvimbo nevanhu alright kwandaigara ikoko saka ndakanhingirikinza ndakanoona mwana wehanzvadzi yaamai ndiye akazotonditi iwe kugara kwese kwawaita uko hama dzako unodziziva here ndikati inini hama dzangu handitezei handisi kutombodziziva zvikanzi kwandinogara uko kunani kune hanzvadzi yababa wako kuti hanzvadzi yababa wangu saka ndopamakazoenda ndopandakazoenda saka muri kuti munhu wamakaona ndiye munhu wamuri kuona muhope aiwa mudiki wandiri kuona nekuti hanzvadzi yababa yatokura zvokutokura chako nekuti wanga watori wakuru kuna baba wangu wacho saka pandakanosvikawo ikokoko sekutaura kuri kuita hapana zvakaitwa here kana zvimaseremoni kana zvimaritual zvakaitwa ipapapo ndisingazozive zvangu inini ndakangoti pandakanorara imomo kumba kwawo ikoko ndakatoita zvekuvhunduka futi nekuda kuti ndakarota futi ndichitambidzwa kapu ndichinwiswa asi zvandainwiswa handina kuziva kuti changa chiri chii ndikatoita zvekutovhunduka zvakare saka kubva ipapo ongoti pamwe nguva iyoyo ndo pawanga watora vamwe vakadzi vese ava here kana kuti usati wane vakadzi pandakazotanga kuziva tete avo ndandatotora vakadzi vese avo asi izvo zvakatanga kausati waziva tete zvemadzimai kaizvo ndasati ndaziva tete uri mudiki hapana zvawakaitwa
ndisingazoziwo zvangu kumusha kwandakakurira nekuti hazvina kunge zvakagumirawo ipapo pandanga ndiri kumusha ikoko. Kumusha ikoko kwaingoitikawo zvakawanda wanda. Noona kuti ndaiti kana ndikaenda kuchikoro chaiko chaiko ndasingadombokwanisa kana kudzidza. Hinda ndaingoti 2 minutes ndatoita dzungu ngwa diki diki ndatotakurwa ndadzokera kumba. Ndaigona kudzidza kuchikoro 1 week. Okay. Ndopedza 2 weeks ndiri kumba. Uri kumba. Alright. Okay. Saka mai mane makore mangani muna baba? 5 years. 5 years. Sapa 5 years murungorara muchirwa usiku. Asi hazviitike zvinoitika kuti zvakamboitika zvombomira mombogara zvoitika futi ndomaitikira zvinenge zvichiita. Okay, mane vana vangani mese? Tine 1. Mune 1. Alright. Okay. Saka baba muda kubatsirwa nei? Zvandinoda kubatsirwa nazvo ndezvekuti kubva pakatanga maproblems acho iyayo I think 2023 ndakarota zvakare. Asi ndakarota ndichirumwa nenyoka. Pandakarota ndichirumwa nenyoka ndakabva ndatomuka mangwana gumbo ratozvimba. Iko zvina nhasi rakatanga kubuda maronda. Ndoda kutovhunza kuti macrutches apa rutofamba nemacrutches. Hinda ningirikene ndo ronda racho iroro kuti pandakangovaudzewa kuti ndarota ndichirumwa nenyoka. Saka makuseni acho gumbo rakabva ratanga kurwadza. Asi ndaifamba varabudisa chimunenge like mota paside. Ndikapedza inenge 1 week rechi2 varanoputika ndichiti ndofunga kuti uri zvawabuda kudaiso zvanaka. Gumbo ndo parakabva ratotanga kutoramba kutsika zvamuchose. Makamboenda kwana chiremba? Ndakaenda kwana chiremba. Madoctors vari kutiche? Saka ndakaenda kuchimwe chipatara chiri muno muHarare. Ndakanoatsanangurira nekuti problem yacho yakabva yanobata nemusana. Pazvakangoitika gumbo iroro zvakabva zvanobata nemusana. Saka pandakanzi takukutora nekuti wakanditorawo for free x-ray. Wakabva wanditora muviri wese. Zvikanzi gumbo renyu tiri kuona rinenge riri kuda kuita kakudyika pamabhonzo. Asi hapana problem yakanyanya iri paspinal. Mabhonzo yenyu akatopesana. Saka ini ndaitongoti kochi nekuti pakatosimuka pamusana pacho. Pakatosimuka. Harisi basa renyu rantimati muri builder. Amaisimudza zvinhu zvinorema. Ipapo pazvakatanga pandakarota zvegumbo iri kaizvo ndanga ndisisaite zvebuilding hangu ipapo. Kana musana pawatanga urwadza mamusisiri builder? Pakangotanga ningirike gumbo iri pandakangoti ndarumwa ipapo ndozvazvauya negumbo racho rese rakabva ranouya bva zvabada kumusana. Pandakanototariswa x-ray wakutonditi hanzi bhonzo ripamusana iroro kusimuka kwarakaita ndoruri kudyika. Saka kune chimwe chipatara changa ndakanzi ndigozoenda ndonoongororwa kunzi bhonzo iroro chingava dambudziko rei riri kukonzesa kuti riite sei ridyike. Saka handina kukwanisa kuzozviitwa nekuda kwekuti pfuma yacho yekuti ndiite machajisi acho anga akakurisa. Okay. So vanoda kukubatsira vangakubatsira papi? Hanti mataura kuti muda rubatsiro. Help yamuri kuda ndeyei? Uye vanokubatsirai vanokubata ipapi? Ndanga ndichida munhu anondibetsera kuti problem yangu iyi yandiri kutaura yekurota ika dai yakwanisa kupera. Nekuti kana kudai ndikawanawo ndaona mamessages pawhatsapp vanhu vachiti hanzi hauna hanzi pane mushonga unonzi mudiwa. Hanzi unonzi mudiwa. Hapana midzi here yamakabata baba? Zvemidzi handambobvira ndakabata midzi. Saka vanoita sevanoda kubatsira. Vanenge vachida kundibetsera vanondibata pa 0780 848 909. Okay. 0780 848 909. Ndo pavanokubata. Ndo pavanondibata. Anditika. Saka dambudziko iroro kuti ukarota woona munhu iye hakurambe hazvina basa kuti zvakamira sei. Izvi ndo zvandiri kurevera kuti dai dambudziko iroro rakwanisa kunge richipera. Dai ndatova nomubetsera anondibatsirawo nekuti ndikwanise kufambawo zvandiri zvachona zvakatooma. Handina kana kubva 2023 up to now hapana kana kufamba kwandiri kuita ndingosukira ndakagara pamba. Okay, saka mai muri kurarama nei kumboko?
wangoita zvemarishuwa anenge angofungawo kundidaidzawo kuti ndingomuitirawo basa. Imi ndimuri kutoita zvemarisho? Alright, okay. Baba namai, hanzi baba namai ani? Martin, right. Tinovimba kuti muchawana vanokubatsirai, handitika? Vatotenda. Yeah, because nyaya muri kutaura nezera renyu 35 years mapa 11th marriage, that's not normal. Hazvisi normal ba, hakuna zvinhu zvakambodaro, handitika? Chokwadi. Alright, okay. Anyway, maita yenyu nekuya kwamaita muchirongo? Aiwa, handotenda hangu. Handitika? Alright, okay. So ndo nyaya yatange tiinayo panguva ino yatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Chiregai tichinzwa kubva kuna Prophet Elijah tisati tataura navo. Tati vari kumarondera vangadawo mastand, vari kumarondera vangadawo mastand, chigarai makabata pekunyora. Hanzi veDestiny of Africa Network